Ndauya kuzotora hanzvadzi yangu iri kubuda muzuva ranhasi reindependence, and I'm very, very, very happy kumutora kuti tiende naye kumba. I hope akachinja behavior yake yaaita ari outside asati apinda mujeri. Akabatsirwa nyaya yekuba mafoni. Aiba mafoni nekuti aitsvaga mari yemadrugs, ndo zvakamupinza mujeri. Saka akapiwa 3 years. Pa3 years akabvisirwa 1 year. Pa1 year akasefa 1 year and then anga asarwa ne1 year. Saka nhasi, nezuro manheru, takanzi yai mutore munhu wenyu ari kubuda. Yes. Makanzwa sei pama? Ndoita kunge ndichabva, indogara mudenga ka, ndaita kunge ndichajamba pasi kuudza munhu wese kuti my brother is coming. Aiwa, ina I'm very happy. Ini mashoko andinawo ndeyekutenda chaiko chaiko zvikuru kuti makaita basa, makaisa chirongwa ichi chakaita kuti hanzvadzi yangu ibude, idzokere kumba, kumusha, kunorarawo nevamwe, kunotambawo nevamwe. Ndinovatenda zvisingaite. Dai zvaibvira ndaitovaona in person kuti makaita henyu basa, makati pachirongwa ichi. Rambai muchiri pachirongwa ichocho nekusingaperi. Baba, munhu wangu Ko, ndauya kotora munin'ina wangu. Kangaita mhosva, akaita akasungwa nenhau yekopa. Asungwa nenhau yekopa 2018, vanzi 10 years mujeri. Saka pa 10 years mujeri akabvisirwa mamwe makore, akazosara ne6 years 8 months. Saka munin'ina wangu aifanirwa kubuda muna November gore rineri. Saka ndinofara nechirongwa chakaunzwa ichi. Awanikwawo ari pagurupu rokubuda kwevanhu. Saka ndinofara nezvaitika zuva ranhasi. Mashoko mutungamiriri wenyika maererano nechirongwa? Ndinotenda mutungamiriri wenyika zvakanyanyisa nechirongwa chakadai chinotifadza. Ende munin'ina wangu ataura kuti, "Mukoma, zvinhu zvazvidzokererwi, handichazozviite zvekare." Yeah. Zita ndonzi Nyararai Bengesai. Ndakasungirwa assault. And makarovani? Chii chakaitika? Ah, munhu wandakatadza kunzwisisana naye mushure mekunge angarova mwana wangu. Saka ndakabva ndasvika ipapo ndichitopopotedzana naye, patatadza kunzwisisana, bva ndakutora simbi, pandamurova gumbo pachikoro. Saka mune here zvidzidzo zvamunoti makadzidza pakugara kwamakaita muri muno? Eya, takatodzidza kuti kupara mhosva, jeri harisi right. Jeri rinorwadza, ndosaka rakagadzirwa. Ende ndasingarizive, jeri rinorwadza zvokuti ndiri kufara nemwedzi yandandasarwa nayo nandichingopika. But kuti maita basa kuna baba Mnangagwa. Ha, matibatsira, mationo vakadzi vanga vari mujeri. Tendai, maita basa. Handigoni kuti ndovatenda nemufaro wakaita sei, nevese vakafambira nyaya idzi kuti tibude. Hando kutendai, maita basa.